I think within 1.5 years. I got the money from. Devan. That's looking ambassador, guys. You saw you're in London. Did anyone know this is in London? Yes, of fire. You saw you're in London. I don't know. You're not going to talk about you. That's looking that guys. Yeah. Irakato Sarawen. It is a and vanisa mauya anodhura mafiri mari pasi ari kutrenda wena muri kuona kuti mubhazi mune wifi muri kuona firimu rinonzi extract ndo movie rinonzi extract ndo riri kupisa mazuva paNetflix rakadeswa pabhasi quite similar. Yes, it's similar in London. Quite similar ndoda kuyako in London. Uri kupi? Utumida? Hatisukuna na bus aba. Okay, it's the station alright. Tukunda ku train. Ndafunga takamirira bus. London, uri kupi? Uda kuyakupi? Uri kupi kwa uda kuyakuno? Kuri papi pacho ku London. Ndakashara nezuro wadi kumkwachigesa iwe makuseni. Tainda isi. Tatoinda. When is Twickenham station night, we're going to pinned up. Twickenham station. This is where we are going. Quite bus Mokura say, unongo pinda mgo kana one kadra ko pengongo dai kadra ko roto pisa maroto garambasi. Hata kamba kura pa singa sikwa tukwinda. Tikangono buruka mimi kwatakano buruka tikadzoka. Indo station, itakupinda station. Thanks, Fari. Okay, my tickets no tenga wega, guys. You buy your own tickets. You buy your own tickets. I'm gonna self-service. Self-service, my tickets. You buy your own tickets. And don't what? Tukwenda kwese, guys. Tukwenda tesansipewa namba yenye WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp hiyo ya South Africa ndio namba yangu ya WhatsApp. Kuyanisa ma angry face ino unogwara. Godo imwa mvura. Drink some water. Drink some water. Kuza angry face unomwe ncherga kukwira chitima cherga kwenda ku London nokuti iwe wesa angry face unogwara iwe. Tsvaga Jesu. Tsvaga Jesu goyawo. Shamiso zvakaitika nezino napedza kugesa paya. Ndobva ndatirega ndikiri pambedha kudai. Kwabva ndati kubu kuvacha. Tandeka mafuta asati auya achauya next week ndicheke kuma rand 2024 2025 ndo pari kudzoka vanhu vakaenda kuAfrica vari kuya nawo asati auya. Nine guys, iona munhu ari kugwadziwa naSIS MELLY kuti vari kukwira chitima da kuLondon benzi remunhu amuonawo paraitimira hanza ndisikuiona tinashemera ndipin apa. Let me pin my number yeku-SA yacho yemuno ndinayo but handizii nemusoro ino plus 2764894837. Issue. Nai munhu ngaapore Melody vaudze vapore vana munhu kugwadziwa mawigi I think kwasara 1 or 2 handisiwi. Hai bvapo zivuka out of the country kupi kwauri. I know you ndo zvaunoita. Nai munhu kugwadziwa ungagwadziwa inditori pa position yoko. Unofunga kuti zvichaita ndidzokere kuAfrica nhasi iwe kwana iwe. Ndakugara kuno kaini uchatogwaridzawo wakati baba nemuridzo. Aita sei? Toda kuti chipinde muchitima kamumbona muchitima guys. Team Africa uyai my life and zvaita. Matenga. Narobva buda. Saka matenga sei? Akudi. Maita sei matenga? Unongopressa kako kuti udaipi. Oda saka maisete trouble kako. Kuti ngopina mulanda. Alright. Saka ndo matiketi acho. Aretu. Okay. We will see you here to London. We're waiting to London to Yvonne. My tickets we are coming from Twickenham going to London. Right.
takuita ndinotoizeya pakupinda. Team Africa. Stay connected so that you can see. Hanimona tashika. Hanimurikona. Okay. All right. Mazvionaka ndapinda chandivhurira do ticket chandivhurira do ndapinda. Maona ticket chandivhurira do ndapinda. Uyai mudzidze zvirungu guys vema-COS mimi muri kuya kuno kuti mugozoziva. Todzika. Situngotiravhela zvewandei saka tikindorwa nditi. Vacharida. Kwai mukahure bhegi waiwo baba vari pamuromo kwai chisai kadhi renyu mukahure bhegi. Chakuinda ichi guys, chakuinda ichi. Sime ndoda t-shirt. Lini uri kupi kwa ndoda t-shirt? Chakuinda ichi. Choinda une mamanyira chitaka mtu wadzungu. Ukamira pasi apa mtu wadzungu. Apa pana apa unotomwa tea guys. Unotomwa tea pananzi papachinos. London Ngubai. Saka yatakamirira iyo guys. Iri kusvika manje na 11:41. 11:41 inenge ichichika yatakamirira tobva takwira. Right. Team Africa uyai dedza naye musasari. Munoitwa mabalance nevamwe muchitadza kunyatsoona. Munoitwa mabalance nevamwe muchitadza kunyatsoona. Team Africa uyai munyatsokuona. Hans, that's the underground train. Have you been on the underground? No, if when it's the first time. No, I haven't done that number. If first time, ndosa ndoda kuita share the experience ni timu rangu reku Africa. If first time yedu kuinda pa underground train. Saka tiri kuda kushare ochi ni vamwe vedu ku Africa utichi kuti vagoonawo. Chero umwe anogona sasosvika kuno kuzvachose asi anenge amboonawo how it works. Panotaurwa ma debate kana nyaya idzi anowana chokutaura wachi contribute. Pane kuti aiwa isati zvisiri. First time saka tiri hanzi underground, all right. Saka taudzwa nzi tiri underground saka toenda. Tiri up uko. Ndokwatiri naika apana panofane mari pastation nokuti panenge panotofaya Twickenham London tiri ku Twickenham ku London sipesihle imboinda unofana kugara kana bankuro vako naiwe sipesihle imboinda unofana kugara chokagara nhaka nabankuro kweko uchibikirana imbonditega ndifare iwe ndisiye hanzi ku underground kuna network itinayo one tiri pano iripo tine network so far tiri network so far. Thank you Maita wai watiri kumboenjoy. Tiri kuno ku Twickenham, tatiri ku Twickenham kuseru ko kunogara mbinga kwakanyarara. Pandokuzati pa diaries pane vanhu vapo vemuchituka sisinoira nowanza chi. Nechikuza chokwadi pane vanhu vapo pano. Pane vanhu vapo cheo vanhu vakanyarara vasingaiti noise vasinga imi vane tunhu koma ndiona zvendiri mutofotofo una amuna ndoona kwanza muri ndoko unogara here nori kuno ku Twickenham. Kwaizi nochagoziva zvipi kwai underground vamwe voti haisi zvinotichaziva tiri papi. Amen. Rakaiti chitima chiuye tikwire mukati tiwane kuona kuti haufa. Chero ndakapinda mukaona chabuda muchazoenda underground muTube train. No muchazoenda. Tichaenda kuTube train. Sachero kana ndazokata ndichazodzoka guys. Ndichida kuti asi ndinemi. Vaya mafans eArsenal, mafans ana Chelsea. Tichaenda kuma ground. Munonyatsonoona kati chaimbo. Naimi Team Africa musagwadziwe pane kuti muuye mudzidzewo
vanhu veuk ndivari kutokomenta mucomment section vanozviziva zvinhu izvi. Imi musingazivi zvinhu izvi matinya muchazvidzidzepi? Muda jarazi tima renyu rekuzimbabwe ranenge chiti gojo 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 rikati kwe gojo. Izvi ndezvemagetsi izvi. Mujara zvezvi zvinoti kwe chitima chakuya. Guys, dzidzaiwo. Hamuni choti muuk ndoyoto yako komera panoti imi ndiri kutoitira imi veAfrica kuti muonewo. Because makati munoda kuona. Nhasi weekend hamuna mawifi.